Hutano hwepfungwa Chikamu 7. Ngano yevachati nevayenzi pamuchato. Makadini hama, ndinoitwa Coach Fran, ndiri mbuya ndiri amai, ndiri muzvare Mandeya, ndiri Maichuma, ndiri chipangamazano kansela uye coach wehutano hwepfungwa. Ndinoshanda namadzimai kuti wakwanise kutarisana nematambudziko eupenyu, wagokunda, wagare upenyu hunovafadza. Chero zvakaoma sei. Kune vanoda kuziva kuti zvinogoneka sei, ngatibatanei neMothers United. Kune vanoda kuziva nezvinodhaka, ngatibatanei nemubatira pamwe. Mothers United iri kubatira pamwe nemubatira pamwe. Mukugadzira ngano yevachati, ndakashandisa ruzivo rwepositive intelligence. Iyo ndinodzidzisa sacoach wehutano hwepfungwa. Ini ndakadzidziswawo naVashezad Shamin. Paiva nevanhu vapfumbamwe vakaenda kumuchato vakatanga kukurukura pamusoro pemuchato. Mururami ndokuti, muri kuona dheko yacho haisi kana kuenderana nekeke nezvimwe zvese zviri pano. Makeup yevasikana vacho kuita kunge zvidhori. Uye ari kuita kunge tsuro yemubhuku. Muda kutonga zvose ndokuti zvako iwe. Zvino ini zvevanhu vasingagone kuchengetedza nguva zvinondifemba. Dai vakandipa ini basa rekuti vanhu vabate nguva, mahumbwa haaimboitika. Muzivi ndokuti manje iwe muda kutonga zvose uri kutoti waiziva. Ini ndine experience yema-events management, asi madofu aya haana kana kufunga kuti vanoda expertise yangu. Zvino nhasi tichaonerera unongohwaiwe. Nyakumbungikidzwa ndokuti manje ini ndanga ndisingatodiwi pano. Ndakanzwa kuti musikana wacho aida kutondipa mhosva yekusekerera murume wakwe. Handizive kuti sei ndichingopomerwa mhosva nevanhu. Ndine munyama chaiyo. Muchechuki ndokutiwo ndinototya kuisirwa chefu nevavengi vepano. Chikafu handibvume kuunzirwa, ndinotoda kunotora pandinoona, chero pasina anondiziva. Ini zvangu ndinotogara ndakagadzirira. Munzvengi ndokuti iye, manje ina handisi kutoenda kunotaura nemurume wacho. Ndichangotaura nemukadzi chete. Nekuti zvekutaudzana nevanhu zvakawanda, murume uyu akambotadza kunditi sori pane rimwe zuva. Mufadzi ndokutiwo, ini ndinofarira munhu wese afare vedwe. Hazvina basa kuti ini ndinotadza zvangu kufara, asi ndongoda kungoona munhu ese achifara. Ndokuitireiko mese akomana nevasikana kuti mufare? Mugoni ndokuti, manje ini vaperekedzi vangu vanenge vatori 20, kwete kuita zvenzara zvatiri kuitirwa pano izvi. Kana munhu akafunga kuchata, ngaaite zvinogara zvakadaro. Dzvatsvatsva asingagone kugara pasi, ndobva atiwo pano pari kubhowa, ngatitsvagei kumwe kune muchato unonyatsofaya, tiende tinoona zvitsva. Mutongi akazoti, mese imi mataura zvakanaka chose. Ndosaka ini mukuru wenyu ndichifarira kubatana nemi kuti tinyatsopota tichiongora huipi huri matiri nemune vamwe nezvinoitika kwatiri. Tinokunda chete nehunhu hwedu. Muchato uyu ichokwadi, hapana zviripo makumbo enyoka. Mutongi nevaenzi vepamuchato vakabva vabatana vari 10 vachibva pamuchato. Ndo paperera ngano yedu. Vadikani, mutongi ari matiri tese, hapana asina. Asi vaenzi avo vapfumbamwe, avo tinogona kunge tiine vakati kuti matiri. Nyatsoteererai zvakare, mutsvage kuti pane vamunotoziva here kuti ndini uyu pane vaenzi vepamuchato. Kana tavaziva, hatizvituke ayo, asi tinokurudzirwa kudzidzira kubata mushori nevaperekedzi vake. Pavanotanga unhu hwekutirigira pasi nekurigira vamwe pasi nekusaona chakanaka muupenyu. Muchikamu 6 takapangana kuvaka mhasuru dzepfungwa. Ndinovimba tiri kuita zviito zvatakapangana kuti ndo zvinoita kuti tivake mhasuru dzepfungwa. Zivai kuti mukavaka mhasuru dzepfungwa,
ukama nevamwe hunoendeka. Imiwo munzwa rugare ruchiwanda mukati menyu, uye zvamunoita munoita zvinobudirira. Asingade chakanaka ndiani? Ngatipindei mundima. Ndinotenda Mwari vakuitirei zvakanaka. Tosangana muchikamu 8 svondo rinouya.